The situation munyika yeZimbabwe panguva ino haisina kumira zvakanaka. We all know kuti Ethan Matibela, who was said to be missing, panguva inoi ubuda achitaura mashoko ekuti aiwa mutungamiri wenyika panguva inoi he must step down as soon as possible. Sanapinda mashoko aiwa ari kushamisa vanhu, and now people they are now eager and interested to see the ending of these attacks. Noda kuti vanonyasa kuona kuti aiwa panapa panyasa kurwa nemukono, havachangopindi vana tumburai tigoche panguva ino. Ndoti bo subscribe or like or turn the bell icon. Tipi na BBC mudanyora chiti situation in Zimbabwe. War veterans leader Ethan Matibela, who was said to be missing, has called for President Mnangagwa to peacefully step down now. War veterans accusing ED of destroying Zimbabwe through corruption. They also accused ED of using Matibela/Chiwenga to destroy VP Chiwenga. Matibela is also calling for unity between Shona and Ndebeles. He said, "There is no tribe that is enjoying. We are all suffering because of Mnangagwa." Ndo mashoko arikuda nyoko panapa, according to BBC Zimbabwe zvamuri kuona. Vatora mashoko achiti aiwa Ethan Matibela panguva ino ari kukola for the resignation yemutungamiri wenyika now, achiti aiwa they have destroyed the whole country, but iye ari kuuyawo his initiative achiti aiwa we want to unite aiwa makomana mandebelesi pamwechete nemashonas, because hapana kana imwe tribe iri kuenjoya aiwa this rule under the Zimbabwean leader. Mashoko ari kubuda panapa atonyasa kuona kuti aiwa these guys vana Ethan Matibela panguva inoi aiwa varatidza kuti vanenge vanyasa kubatikana vati jamukei, and now they are calling for immediate change munyika yeZimbabwe. Mbotidze mafungiro enyu kuti do you think kuti aiwa they will succeed? Because we are seeing kuti aiwa the 31 March protest ine kamwe resistance kairi kufesa nemamwe mathreats, even though people they are mobilizing, and Geza anonyasoratidza kuti ari serious the protest. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.